Mwana mukomana wani takatomushaya. Takatomboita sechi kufamba mumariver banks meso. Takamushaya chiro vanhu vesub akuya iri vakauya vakamboita zvese, nhasi vauya futi tamushaya. Then agu havana kumuwana. Takangoona toch yaanga akabata chete. Takambomunzwa achidaidzira achichema, but sezvo kwanga kune rima hatina kukwanisa kumuwana. Takazongoona toch yaanga akabata. Munhu wese anoda kunzi ane pake pekugara. Ukanzwa umwe akambenge achibhadhara mari kuna landlord akanzi awana stand yake, munhu anenge akuti ndakuenda kunozvivakira, kunovaka pangu pekugara, kunovaka musha wangu usiri wake chete asi kuvakira nevana vaanenge abereka. Zvino kuno kubudiriro 4 kumapadoko upenyu hwarasika. Nezuro kwakayeredzwa mhuri yakayeredzwa vari vatatu. Vaviri ndo vakakwanisa kununurwa. Mwana komana ane 6 years nanhasi haasati awanikwa. Venharaunda vanga vachienda vachiedza kutsvaga vashaya. Vesub akwa vanoita zvekunyurura vanhu vakauyawo vatsvaga mwana haana kuwanikwa. Mai vataura vati zvinorwadza nekuti vakatombonzwa mwana achichema achiyeredzwa nemvura kusvika vasisa munzwe. Tauyawo kuno kubudiriro kwatanzwa kuti kwakaitika tsaona. Mungatitsanangurire kuti mimi muri mugari wemuno here, pane zvamakaona here, kana zviripo chii chakaitika kunoku uye wave musi wechingani? Wanga uri musi Friday manheru kuma tatobva mumabasa ndobva tadzoka takangospenda our day as usual. Then mvura ndobva inatanga kunaya kuma10, but mvura yacho hapana mborezeka in alarm yokuti ingawandisa nokuti it was normal, yanga isinganyanyi kunyanyisa. Saka ndobva tarara around past 2 ndipo patakatanga kunzwa imba yakukrika. Ndobva tamuka tichida kuona kuti chinhu chiri kuitika. Ndobva tatoona for sure madziro edu ari kusepa pava negap. Patakatarisa nepawindo dai takatoona kuti pamba pese papoteredzwa nepazara mvura panze. Then ndobva tabuda, saka patinoda kubuda mvura ndobva inyanya kupinda nepadhoo, imwe yanga kutopinda nepamawindo. Saka takuda kutongobuda kudai imba ndipo paikatotanga kutodona, but we managed kudini kubuda panze. Asi ndiko kugara nekugara kwedu since 2015. Reka ndikubate ipapo. Ndokugara nekugara kwenyu ngokuti munoona mvura, muchiona mumba muchipinda mvura kubva 2015. Takatanga kugara kuno, ndakatanga kuuya kugara kuno ku 2015. Ma stands edu they are legally allocated in the council, ne city of Harare. Tinotobhila ma bills edu pa budiriro 1. Ndipo patinobhila ende vanhu vecouncil vanoiziva problem yekuti each and every year inoitika. Ende takatomva nema government officials vakauya kuno. Takava na honorable Garwe, takava nema officials akawandisa anotoiziva problem yenoyi. Even from the mayor of Harare anotoiziva kutoti problem yoyi, but problem yacho irungoramba ichingotora nguva. Hatisi kuwana relocation ndiyo tiri kunyanya kuda. Saka ndio zviri kunyanya kutinetsa kuti vanoziva problem yedu, but zvino vanongouya sokuti taurwa neproblem kudai ngoti pa magudzu todini zvotonyarara, then wait for another season again. Imimi muri kuona kuti munomuka dzimba dziri mumvura, moramba makagara kunoku, chii chiri kuita kuti murambe makagara munzvimbo yekuti hauzivi kuti mangwana ndofuma ndakarara here pamusoro pemvura? Chinondipa inini handisi munhu kuti mungu watingati handina privilege yekuti ndinongotongobva pano chitonotenga imwe stand. Mastands aya takabhadhara mabills zvemalanding transit zvese takapedza kukanzo. Saka inini kuti ndibve vasina undi allocate somewhere, nokuti panapa ndinouya zvenhano nditori nemapapers ngoti zvese zvaindazvo nemvura doenda kuratidzai, nditori neaccount yangu kukanzo. Saka inini ma officials ivavo vanhu vari responsible ngavandipe pamwe
noti the moment ukangobva zvatopera zvakadaro. Vari kuda maybe dzimungada kumira kuti tirambe tichibva tichita 1-1 zvotongopera zvakadaro. Manje changa chiripa kuti tive nemwoyo murefu kudaruka kuda kuti dzimungu tingapiwa pamwe pekugara. Vakataura here ivo kuti vachakubvisai kuno kune kuda kwedambudziko ramamuri kuwana? Vakataurawo, but the issue manje yatiri kuwana within ourselves isusu maresidents. Tava nemafactions, pane magroups. Pane mumwe futi munhu anoenda anenge akamirira mamwe mapart of residents anoenda kucouncil oti aiwa nzvimbo yedu chete inoda kungogadziriswa. Then isusu vanhu vanopindirwa nemvura we are the minority group. Majority group ndiro rinoenda ronoti kwedu kuya kwakadini kwakanaka. Like mukuona marodzi aya akaiswa this year. Vanhu vachitoti kuno kumakanzi nekanzwa movie kwakanaka, and you see kuti vamwe vanhu vacho totovati land barons vari kukolekta mari kwatiri, vari kutora mari vachiti kunoko kunogadzirisika. Saka vanomboita except forward udambotibetsera then vodzoka kumashure. Saka within ourselves futi kune confusion yavanotora voendesa futi kuma council officials kuti vanhu voko kuvati kwanzi kuri right, but isusu tinenge chiti hakusi right. Asi situation yazvosvika kuti panosvika pakufa kwemunhu zvinhu zvinobva zvadhirika. Inini mbe yangu haisiyo kutanga kuendai. This is the 4th house. Mugore rimwe chete here kana kuti pamakore ari mumashure pane dzimwe dzimba dzaidirika? Andimukona imba irapo yakatotorwa futi nemvura, but situation yacho inongoramba ichingodaro kuti inizvozvi ndikabva kunokoka ndakutonotsvaga kukuroja. Vari kutozva kuti vanhu vari kukamuka mbijana, asi mari dzedu vakatora, zvese tinomabhadhara, zvese tinoita. Zvichireva kuti mimi muri kuti muri kurambira muri panapa kuti muonekwe muri makawanda kuti vakwanise kukubatsirai, nekuti mukabva muri 1-1 munotya kuti rubatsiro haruzouya kuti mupiwe pamwe pekugara. It's true nokutoti kana vachiramba kutibatsira takawanda kudai, what about ukazoenda uri an individual? Saka zvanga zvingoda kungoti tingoita tiri group work, but group work yachoka pane vamwe vava neudyire vari pakati pedu maresidents, ndizvo zvakunetsa. Mataura imimi kuti mapepa munawo mva mati chete zvimwe zvakatorwa nemvura. Mungatitsanangurire zvinhu zvenyu imimi zvakaenda nemvura? Masofa akaenda nemvura, mabattery, ma-TV, magumbezi, hembe. Izvo zvinhu zvandakapfeka izvo ndatopiwa nomumwe munhu. Chero bhutsu panapa handitorina. Zvichireva kuti maitoona property yenyu ichiyeredzwa nemvura ichienda? Kutoiona ichitoenda nemvura. Zvimwe tatombokwidza uko ndipo pataona mamwe magumbezi, but magumbezi acho zvaaitaka zvakatoma. Zvimwe zvinhu zvitori kumasure idzo hembe idzo dziri mumunda idzo handingachakwanisi kudzitora nokuti chemical inoiswa mumasuweji umo inodambura hembe pachadzo kuti hakutozviziva. Makutaura nyaya yemasuweji, isu taura nyaya yemvura yaiyerera. Muri kurevera kuti mvura yafa yasangana nemasuweji? Mvura iri murwizi umwe inobva paMazai apa pane sewer plant iripo yeCouncil. Saka they deposit their water murwizi muna Manyame River. Saka dzimunguva inotouya neraw sewage. Zvototi patinenge tichicleana mumba paya ikondonasa mwa handina kucleana. Asi mamadhezi ataimbocleana noti yaipinda nepadhoo unotoona raw sewage inenge irimo. Saka unotongobvisa. Zvakafanana izvo zvine mvura yedu haichatoiti kumwa yatova nokuti matsime edu yese tinosenzesa matsime anga akavharwa nemvura iyo. Saka mvura yedu yese yasviba, haichaite kumwa, ta exposed kuma waterborne diseases. Vanhu izvozvo vari kuchaya zvisingaiti from our community. Dzindanga nchitoti dzimunga outbreak yekolera nokuti hapana kumwe kwatiri kuwana mvura, hapana pokuti padhuze patinoti pakamboya vamwe vanhu vakatesta mvura yedu vakati mvura yedu yese yakasviba. Matimi dambudziko iri from 2015. Besides kungoenda kuCouncil kunovaudza ndekupi kumwe kwamakatsvaga rubatsiro? Takaenda ku local government. Local government takaenda kwairi 3 CPU. CPU ndio yakatibatsira anda Vankomo. Ndo vakatibatsira each and every time. Ndo vanotendesa evacuation center like now tiri kutofanga kutobva. Tiri kutofanga kumboenda. Saka nhasi tambotiwo timbo collecta mapits and pieces akasarawo ongoti ndinozongwana noti this a life after evacuation center. Handina chandinacho. Zvichireva kuti munotombotorwa moendeswa modzoswa futi kunoko? We come back atinodzoka.
dzimba dzedu noti sofa vasati vaona permanent solution kwokutiendesa. Tanzwa imi muchitaura nyaya yekuti sezvazoitika izvinezvi kuti parasika upenyu, mungatitsanangurire kuti muri kurevei kana muchiti parasika upenyu kuno? Pane family yekwaMarwa vanga vatorwa vanhu 3 but we managed to save 2 people. Mwana mukomana 1 takatomushaya, takatomboita sechi kufamba mumariver banks meso takamushaya. Chiro vanhu vesabakuya here vakauya vakamboita zvese, nhasi vauya futi tamushaya. Akakura sei mwana komana? 6-year-old boy. Mungazivire kuti zvakafamba sei kutorwa kwaakaita? Imi tanzwa muchiti imba yenyu yakadhirika, saka mvura yatopinda nemumba, mubva mabuda panze. Ivo zvakafamba sei? Mvura pakazara dzimba pakazara dzimba dzedu dzese dzakazara mvura, dzazara mvura. Saka tese tanga takuda kubuda mumba tichida kubuda, saka pane panoseparata house imwe neimwe panogumira peki yake. Saka mvura yange ichiti chipinda ipapo yange nekarendi yakanyanyisa zvokuti inenge yakawanda ichimhanya zvisingaiti. Saka kwanga une mvura yakawandisa. Saka vanga vakudaidzira vachikumbira rubetsero. Saka pavanga vakuda kufamba nevamwe kuti vaende kuri nani, pobva vatorwa mai vacho nemusikana 14 years nemukomana 6 years anga akaberekwa namai vake. Pavakadonha inini murume wangu ndiye akavaona, nomwe munebha wedu anonzi Bakelisi ndiye akavaona. Takatanga kuridza mhiri kuchema chida kudrowa attention yavamwana kuti vanhu vauye kuzotibatsira, but kwainaye hapana akatinzwa. Vakavaona 100 meters away. Murume wangu nevamwe anonzi vakaswima. Firstly vakatanga kurescue amai vacho ndo vakakurumidza kuwana. Kwanga kuchakasviba kuri kuma 2-4 ndobva varescue amai vacho ndobva vadzokera futi, ndobva vanotanga kutsvaga vana. Zvakapedza close to an hour vachitsvaga vana vachivashaya kuti kwanga kwakasviba. Then kuma past 4 ndipo pakazowana mimi musikana 14 years akabatira pamauswa. Then agu havana kumuwana. Takangoona tochi yaanga akabata chete. Takambomunzwa achidaidzira achichema, but sezvo kwanga kune rima hatina kukwanisa kumuwana. Takazongoona tochi yaanga akabata yava kumberi kupore magetsi uko yakungoenda nemvura. Kusvika nanhasi hatina kumuona, ende zvakaitika takatarisa. So painful. Ini ndorwadziwa kuzoti amai vake. Vagari vekuno vatataura navo vati dambudziko iri rava nemakore. Vanotombotorwa voiswa kwavanonogariswa vachichengetwa kana mvura ichinaya zvakaipa saizvozvi, asi vachizodzoka zvakare kuzogara munzvimbo inoyi. Inini ndiri mugari wekuno uyezve ndiri mutungamiriri futi wenzvimbo yekunoko according nemagariro enzvimbo yedu yese inoyi. Ndingazame kutsanangura maringe nenzvimbo inoyi mamiriro yakaita. Nzvimbo inoyi magariro akaita vanhu haasi kufadza. Ndane kuti izvezvi patakatomira panapa muchipaona panhu pekutoti mukanyanya kunyatsotarisa muri kunyatsoona kuti dzimba zhinji dzakanyura mumvura zvokusvika palevel isingaiti. Dzimwe dzacho dzaitosvika parufu. Kune dzimwe nzvimbo kunenge kwakadzikira, dzimwe dzichisvika mumawindow level. Handitika kuri kunyura kwedzimba. Saka muri kuzoona takusangana nema like incident yakaitika nezuro inotorwadza, ende rutotirwadza sevagari pakuti gore rega rega tiri kusangana nenjodzi idzi dzekuti kuri kudzimba dziri kunyura dzanyura mumvura. Isusu sevagari tinoisa zvichemo zvedu kuvakuru, especially last year takaisa zvichemo zvedu kuvakuru vehurumende. Kukatouya vakauya vakuru vehurumende vachiona zvese vakadii vakataura kuti aiwa nzvimbo iyi inoita. Handitika kukauya kanzuru, NASA ikauya
ningirikini ema ikauya ikaona zveshuwa kuti nzvimbo inogarika. Asi chinozotichamisa ndechekuti pamuri kuona titori panapa itori waterway yemvura yekutoti mvura iyi karwizi ako munogona kukaona kachitenderera nekuroko, asi izvezvi mukakaona pakare pano patiri panapa iri kutokurudzai madirection ekuti mvura iyi ndinofanira kufamba ndakadai nichienda ndakadai nepane dzimba. Saka zvikutoreva kuti dzimba idzi padzitori hapaite. Makauya kuzogara kuno sei? Aive macooperative here? Dzimba idzi makapiwa necouncil here? Uye mimi munhu asati atanga audzwa nzuri kugara apa, mamusingaoni here kuti apa panofamba nemvura apa? Nyaya inoitika ndeyekuti mabviri anenge akaita vanhu zvokuti uchitenga stand unoitenga ukanzuru wongokari wapiwa stand number nenzvimbo yekuziva kuti uri kuenda kunogara pakati. Unenge usingazivi kuti ground ratiri kuenda rakamira sei. According nekuzogara wagarawo munzvimbo ndo paunenge wakuchizoona masituation akafanana neakadai ekuti munosangana nemvura iyi ekuti imi makugaramo matomo magaramo mudzimba mobva machiona incident yakadai so apa imi makagara mumba. Munoti kana nemiwo muchionawo dzimba idzi motarisa dziri murwizi idzi momhanda iwo wanzi panogarika, iwo unenge uchifungidzira kuti mvura inoyerera kugumira padhuze apa ukoko usingazivi kuti aiwa nekuno kwese ndokwainotodarika napo. Saka dambudziko iroro ndo ramuri kuona tiri kutopawo mhosva kanzu kuti ndo yakati pakunoko. Kana zvaiita ngaititsvagirewo kune nzvimbo dzakakwirira, handitika tiwane kwekuita se yotitsvagirewo kune nzvimbo dzakakwirira vanhu vobva munzvimbo ine iyo pane vakaafektwa nemvura wese vobva voenda kunzvimbo dzinogarika. Apa pongoita kana iri nzvimbo yerwizi pongoita iri nzvimbo yerwizi pofamba nemvura yapa pana kuti tiswere tichiramba takangogariswa pani pasingaiti. Ndo zvichemo zvatiri kuchema nazvo kuno. Pamidziyo yakaparadzika mungataura here zvimwe zvezvinhu zvevanhu zvakaparadzwa kunoko? Zvinhu zvakaparadza zvakawanda. Chekutotanga tisati tombotaura zvizhinji pane zvakaparara mwana ndowekutotanga upenyu hwemwana. Mwana akatoshaikwa ende mwana izvi haasati awanika apa akatofira mvura, handitika. Tozoti midziyo zvakawanda, masofa, hembe, machira, nezvekudya zvese zvaiva mudzimba zvakaenda, nezvishandisiro zvinoshandisirwa nevakadzi zvese zvemudzimba zvakaenda, hapana chiri kuwanika. Izvi ndovunga muri kungoonawo situation iri kuno kuti vari kungoita zvekuyanikawo zvakasara, asi zvizhinji zvakaita se zvakaenda. So tiri kuda kuti isi tiwane rubatsiro kunoko rwokuti vanhu vabatsirike, kusangowo kubatsira kwemuromo chete, asi toda kuti vanhu vabatsirwe nepekugara. Tinogona kubatsirwa nechekudya. Chekudya ndogona kuchidya izvi ndobva ndaguta, but mvura haisi kumira because ndinongodya seizvi ndobva ndaguta ndobva ndaenda, but mvura ikauya inongonaya futi mangwani ndakuda futi rubatsiro. Saka kugara ndabva pani pandiri papo ndaenda kunogara pani panoita zvinhu zviri right. Ngavatibatsirewo kuti pawo pari nani nokuti it's an alarm iri kuitwa. Maybe dzimungoti changofa tiri mhope, you never know. Vanhu vachangofira vari mhope nokuti dei zvanga zvisi kuti imba yakakreka ka ndansingambozvizivi kuti mumba mapinda mvura. Yaipinda through the window, yaipinda through the door, imwe yanga yakubva pasi. Mumba makaita zvitubu zvisingaiti zvokuti nevakangoti pavo pamwe pokugara zvatinokumbira nokuti upenyu hwacho ka since ikonodza 8 years emotionally abused in situation. Mubvunzo wangu ndingada kubvunza ndewekuti imi muchipegerwa mapegi kunoko maisaona here kuti apa iwetland kana kuti inzvimbo inopfuura nemvura? Patakauya isusu tanga tisingagari kunoko, vamwe vakabva kunana Chitungwiza, ine ndakabva budiriro 1. Saka takambobvunza about the river vakati it's a minor, it's not a major one, but takatozviona kuti ndio major one of the rivers inosupply Lake Chivero. Takatombozvibvunza but tanga tisati tanyanya kuva neruzivo nezvemawetlands, takazotozviziva tawirwa nedambudziko. Patakapiwa isusu takanga takapiwa mukebs ground ramunoona rine dzimba dzakavakwa idzi.
ndo rakanga riri ground redu, ndokwatakakataratidzwa. Tichitransfer kubva ikoko tichizoya kuno kwatizoziva kuti zvakafambawo sei. But chatinoziva ndechekuti tazopiwa kuno kuti neutungamiri hwakanga huriko ndo hwakauya hwakaona nzvimbo hukatenderana nazvo kuti nzvimbo inogarika. Tikavapa basa rekuti vaite basa rekuingenja ema inova ndiyo inotaura kuti panoita here kana kuti hapaite. Mari dzikadyika hazvina kuita saizvozvo. Tazouyawo isusu taakugara ndo patakazotonosangana nedambudziko rekuti kuneta mafloods tiri muwaterway. Saka taita izvozvozvo 2021 pakaita mafloods, government ikauya tikangovatsanangurira nyaya imwe chete kuti no, isusu hatisi maland baron, hatisi maland invaders, takapuwa necouncil. Tikaburitsa all the necessary documents dzinoprova kuti isusu zveshuwa takapuwa necouncil zviri pamutemo. Saka takazoita challenge yekuti tichinzi chiburitsai mamwe madepartment akaita sezinwa hamuna mareports avo, apa manyame hamuna mareports avo, ema hamuna certificate reema. Ndokubva taenda kuleadership yakanga iripo yacho yataiziva kuti ndo yaifambira zvinhu, tikati tipei certificate raakudiwa kuti tione kuti zvakamira sei, certificate harina kubuda. Saka takazofambawo sevagari tikakwanisa kuacquire certificate reema. Dzimba dzamuri kuona idzi dzakapindwa nemvura hadzipo pamacoordinates eema, dziri kutori kunze, dziri kunzi dziri muwetland, muwaterway, hadzipo pacertificate reema. Dzimba dzamaona dziri kuzasuko hadzipo pacertificate reema, pane dziri kusara poita dziri kubva. Saka ndofunga ndo chimwe chikamu chechipiri chekuti according to ema idzi dzimba dzakapindwa nemvura idzi hadzipo, dziri kunzi dziri kuwetland, pacertificate ravo hadzipo. But nenyaya yekuti tazotora certificate vanhu vatopo, vatobhadhara rent intrinsic, vari kubhadhara council, zvinonetsa kuti ungoti munhu ibva enda apa usina pauri kumuisa. Ichocho ndo chokwadi. Ende tiri kuchema necouncil taane ndofunga takutoita 3 years tichinetsana necouncil kuti tibvisirei only 17 families dziende kuri safe. Council iri kutaura kuti maybe haina land kana kuti tichazoti hatizivi hedu zvinenge zvichitikawo kumaofisi kwavo, but chiripo ndechekuti tine mafamilies anofanirwa kutobviswa yesu shuwawo kuri kupinda mvura, but kwekuiswa kwacho ndokwavasina. As of now solution hapana. Mvura iyi yakauya yakawandisa zvekutadza kukontenwa mukarwizi aka, nekuti tichitarisa rwizi rwedu runobva ku Mount Hamden, rumwe rwacho runobva ku Mount Pleasant, anozosangana asvika pano paseri pakatangira njanja apa, rozobva ikoko rarwizi 1. Saka mukaona kuti asangana ari mairi pachizonopinda paburi pekuti mvura yakawandisa ari 2 ndo paari kuzonotanga kuspread, mvura yakutanga kuuya ichizosvika nekudzimba. But tine maengineers atakapiwawo maexperts vakabva kuapa manyame, tine maengineers akabva kuzinwa, vekuzinwa vakauya vachitaurawo nezvebridge, veapa manyame vakauya vachitaurawo nezvenonzi maflood levels. Vane zvavakatiudzawo kuti tigone kumitigata issue yemafloods, vane marecommendations avakaisa, but nenyaya yekuti hatina mari yekuti tiite zvavakaita as of now, dai takanga takabatana tine mari pamwe dai tiri kutotaura kuti mvura yakauya ikatopfuura. Vatataura navo vachema-chema pamusoro pebridge rinoita kuti vakwanise kubira mhiri parwizi ruripo, uro ravari kuti haruna kugadzirwa zvakanaka, nekuda kwekuti vanhu vakagadzira bridge iri harina kugadzirwa nemazvo. Mushure mekunge vangotorawo zvavaida kutora vakabva vangorisiya rakadaro, vapa chichemo chekuti vanokwanisa kuuya kuzobatsirawo kuti bridge iro ririgadzirwe, zvinhu zvinokwanisa kuvabatsira ivo nevazhinji vanogara kumhiri kwebridge irori. Tatine chichemo nechikumbiro kuti dai central government yapindirawo. Bridge redu ramuri kuona irori rakaiswa nemachina riri retemporary, vane zvavaida kungotorawo, but kwatiri rakutotibatsirawo selife saver, because imwe way yatinogona kuwana tichibva pabridge iro riri kuna Brawai Road,
and it's not an option but inenge yakuita sepunishment kuti munhu uda kuenda pano pa200 meters otanga otenderera 20 kilometers kuti usvike pamba. Saka taikumbirawo kuti central government kana zvichigonekawo pamari dziye dzinonzi dzemadevolution nemamheno dzinoitwawo vatibatsirewo nekungotigadzirirawo bridge iro riri kungoextendawo weisa miromo mumwe kuti ringokura. Kana vagona vongotivakirawo bridge chairo rinoenda neparori because muchaona kuti rakaisa riri paside panoenda neroad chaipo. Ndo chikumbiro chatiri kuchema especially kuti bridge rigadzirwe because rinoita cater for consortium akaita 4 or 5. Kune inonzi Chibondo consortium, kune Forward Trust consortium, kune Common Vision consortium, kune ve part of Ridge vane dzimba dziri kumusoroko idzo vanouya neipapa because ndo padhuze. Saka tiri kukumbirisawo kana muchigonawo mutitsvagirawo dhona anotibatsirawo kugadzira bridge. Zvinhu zvinosuwisa kuti mvura inotipa upenyu inokwanisa zvakare kutitorera upenyu. Kazhinji kana takagara munzvimbo dzisingaiti. Zita rangu ndinonzi Stella Musha, muri pachirongwa The Village, muri paDestiny TV. Musakanganwe kuita subscribe.